Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rari mwezuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Muri yeZimbabwe nyalibingelela chera. Musamhanye kuda kutaura kusvika inini ndakuintroduce. Introduce. Ndamira kuti muintroduce ndikaona mazvinyarare. Oh, chera chitaura ini. Muri yeZimbabwe nyalibingelela namhlanje yathemba lapha ndithole khona nditholele kahle ngiyathemba imuli zenu zihamba kahle impilo ihamba kahle nxa ingahambi kahle yakwazi ukuthi ku-Drewmas media sakwanisa ukuthi silincede ibizo lami nguChera. Opa mpofu. Nokuti zita lenye rakutothiza mangozi kuti Chera. And ndakanzwa machitaura kuti vanhu vazhinji vakutiza mazita avo vachingoti tinonzwa Chera. Nakuda kungojamukira murume anongozvita Chera. Havasi kutiza mazita, vakutiza mutupo yavo. Isusu tusima original Chera. Okay. Chandingade kutanga kutaura muri yeZimbabwe pamusoro penhau yatinayo mudariro. Ndofunga paya makationa ndimari mwezuro naye makationa tiri kunzvimbo yeMount Darwin. Tichitaura nevagari veko vachitaura kuti vanetswa nenhau yemubobobo. Ini ndikati Chera hamungaendi kune mubobobo. Zvakagona naye. So nhau ndo yatakaburitsa ndakaona vamwe vanhu vachikomenta kuti Neshamba mwana unakedzwa kundituka. Aiwa kainguva yenyu. Zvinenge zvisati zvauya kwauri. Ukaona uchiti Neshamba anonyepa. Inini ndobva kuno kuHarare ndounganidza vanhu Darwin kuti unganai mese nyepai kuti kune chinonzi mubobobo. Mese nyepai kuti takararwa nemubobobo. I don't know. Asi musati mataura Chera. Ndiri kukurudzira vatariri kuti pese pavanoona zvirongwa zveDrewmas media vambosiya kuputa mbanje. So muri yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi isikhathi eziningi labe lisibona siphumisa inhlelo ezitshiyeneyo. Abanye yabona ku-comment section bekhuluma ukuthi into lezi ngamanga vela kulanto eyenzakalayo. Muri yeZimbabwe singathathi inhlupho zabanye abantu sikalula nje. Kulabantu ababehamba enhlupheni ezibuhlungu behlangana nenhlupho ezibuhlungu. So nxa ukomenta uzibuze wena ukuthi ohlezi khona usekhenani yini ukuthi akule it's just milk and honey yini ukuthi one day ngekuzofonela iDrewmas media engukholwa muri yeZimbabwe ukuthi abantu abaningi babona sukuzobona iDrewmas media which means kulento ungabe uchazwa ngezinye inhlelo esale sizenza kodwa kulohlupho lawo lebele ukwenza ukuthi ubuye ubone iDrewmas media ukuthi la uthola ukuncedwa. So singathi muri yeZimbabwe kumbe iDrewmas iqamba amanga ngoba ngeke sithisa amafutha suke eHarare sihamba sisiya apha sihamba sisiya ngaphuthi sililethela amanga muri yeZimbabwe. Amafuel esitholayo sithelelwa zvinoshamisa. Chokwadi tingade kuti tipfume nekunyepa tiite mbiri nekunyepa andione pane musoro wazvo nekuti kazhinji kacho ukaona munhu achinzi aita accident afa nemota unofungidza kuti inini handife nemota, unofunga kuti handizve kwake. But wait until the day comes. Pane patingatizvo vanhu vari kuti kune mubobobo, vanhu vari kuti ndaroiwa, iko kusina uroyi. Asi chandingadewo challenge yandakupa kwamuri muri yeZimbabwe. Toziva kuti vazhinji munotaura kuti uroyi hahuko, zvinona mubobobo hazviko. Imbomirei kungokomenta pacomment section chete mumbouya kamunditaura kuti inini Neshamba munotaura kuti kune uroyi kumba kwedu hakuna. Tikuite makorokoto. Ndosaka Neshamba ndataura nendivelo kuti maybe vanhu vacho vanenge vachigara muKenani kune milk and honey. Ndazvinzwa zvavo zviri kuvaitira zvakaningana aiwa makorokoto kana muriko makadaro. Asi mazira andoita kazhinji kacho kana vanhu vachiti hakuna uroyi hakuna zvakadai kazhinji kacho iye munhu anotokomenda muroyi. Ende hadi kuti vanhu vazvizive kuti mabasa ake hariko. Zvabva zvatisvitsa panyaya tinayo nhasi uno muri yeZimbabwe. Nyaya tinayo ndeyemukomana ari kutaura kuti
ari kunetsekana, ari kuteerwa nemazizi, zvakawanda zviri kungoitika kwaari. Tingataure tikazvipedza, toda kumupa mukana atitsanangure iye ega, nekuti isusu tikataura tinogona kuedhera kana kusubtracta. MuleZimbabwe indaba esilayo namuhla indaba ezvisusizi, indaba ongekuyicabanga, ongekuyi-imagine ukuthi iyenzakala. So namhla sizabe silo mbhudo yabe khuluma ukuthi hayi mina lapha nxa ngihamba kuyabe kule kulandelwa izikhova, ngilandelwa ngomalulwane, but ukuthi phela ngingagcini ngifaka isawudo etiyeni ngizathi ezikhulumile yena siza ukuthi kuyini okwenzakalayo sibile empilweni yakhe. Unozwakana wataura nezveisikova zvobva zvandifungisa iya iring vanhu vaitaura kuti neshamba makakurudzira vanhu kuti vauraye chizizi vachitora zizi rinochengetwa hongu zvipfuyo izvi sekutaura kwandakamboita hongu zvinochengetwa. Ende kana conclusion yatakazopa mushure mekunge taona ring takazopa yekuti ndofunga zvaishandiswa for researches, asi chokwadi ndechekuti ngatimboti zizi rapinda mumba mako iwewe unoziva kuti mazizi anoshandiswa kuresearch, unorisiya rakadaro here? Unoriti kuda munomu here riende kuna vanochengeta kana kuti unouraya? Zvimwe zvinhu taurai mafunga. MuleZimbabwe enduka nchiti kana kune vamwe vachikomenta kuti izvi zvinoitwa mapeti handi kuti okay, kana vechiti mazizi anoita mapeti unozvigamuchira pasocial media. Kana vari kueva kana vakuenda kumusha na December vaona gugu ane mapete emazizi tione kuti zvinofamba ndopandokudira ichero unotaura chokwadi. Wasvikawo kumusha waona gugu akazara nemapeti, then you say yes, ndipewo iyo peti yaunombotamba nayo. Tiri maZimbabweans, tiri maAfricans, hapana anokwanisa kutitorera zvatiri. It's who we are, and I'm very proud to be Zimbabwean. And African too. Tikwanisa kuzvitiza izvi muleZimbabwe ndo zvazvitori, ndo zvazviri. Naizvozvo ngatizvigamuchirei. Kana auya mazizi, inini hangu kumba kwedu mapete mazizi handidi. Chera musazombofe makandiunzira zizi moti ndindauya nepeti, panorohwa munhu. Vamwe futi vamwe havadi futi vanotya kuona kiti usiku black, akaona kiti. But idzo kadzi dzacho idzodzidzi mukanzwa nyaya zhinji dziri kutaurwa dzirimowo mukuvhiya kanhewa. So muleZimbabwe ngeThemba akwazi ukuthi singabantu abamnyama izikhova ukuthi umuntu kuhlangana lesikhova ebusuku kumbe uvele emsebenzini vele thina singabantu abamnyama kule inyinto ekhuluma ngaphakathi ukuthi kumbe ngizaba lomnyama kumbe ngizabalani. muleZimbabwe singabantu abamnyama siyakwazi ukuthi sesahlangana lamakhiwa sabakwazi ukuthi izikhova ziyakwanisa ukuthi sizigcine, but thina ngesinphini akula muntu ongathatha isikhova ebe lezikhova eziyi-200 ethi hayi ngipomba uzigcina nje ukuthi ngibe ngizivuke ekuseni ngizibona ngithatha ukudla ngizifide. muleZimbabwe asazi. Asi ndingade kutaura chera tisatamba panapa ndechekuti vangatituke, vangatifarire, Drewmas media haisi kuzombomira kutaura zvinhu zviri kuitika munyika muno. Tingazviti zviriko, tigoti hazviko, asi ndo zviri kuitika izvozviso. Tine imwe nhau musami kwamusami gogo vakatishedza tiri kuenda kunoona bada isiyo nhau yatiri kuda kutaura nezvayo. Kune zvimwe zvikukutu futi zviri kuitika munzvimbo yekwamusami. Shamva tiri kuya ikoko matepa fire tiri kuizira izvi zvipane Shamva fire, but zviri kuitika pamusha musha mumwe chete. Pane mumwe zvakare aitaura kuti sei nhau idzi dzekutemwa kwavanhu nematombo nekutsva kwedzimba dzawandisa. Inini chokwadi choti handizvizivi, uye zvikanda kuti inganga hwani zvinhu zvai zvakuexpire we don't know, but chokwadi ndechekuti zvinhu izvozvo zviri kuitika. And last year nero gore rino ratatanga kutaura kuno kuchiredzi zviriko kure chete
ende murezimbabwe takakupromisai tiri kumhanya kuchiredzi paya motokari yedu haina kuzoita zvakanaka saka tikatoti aiwa tichaenda rambai makashinga tichaenda chete kana zvaita tinomhanya tinokuunzirai asi nhau dziri kupisa zvinezvi tine pashamva yemoto tine yepamusami zvakare musami munoziva kuti ndo inogara ichitipa zvikukutu saka hatikuda kuti apreempt senguva dzese muri Zimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nasi haya matambudziko andiri kusangana nawo ndekuti ndiri kusangana nevakadzi vachirara neni mausiku ndakarara macho ndichita zvekutoteswa pamba pacho ndanda kutoita zvekuvaona ndovandamuka but izvosiwo zviri kuitika ndezvekuti pese pana ndakarara ndanoona nhengo yangu ikamira pandinomuka ndotomuka ndichitoshandiswa dzimwe dzenguva ndanda kurota nyoka ichiuya ndanda kutozomboiona nekuda kwekuti ndanda kumboita uchinamata uchipidzwa malevhu nezvimwe zviri pandiri zvinochengetawo ndibva ndazosangana nekuti amai vemanext door ndo vanhu vachindishandisa nguva dzese saka ndo problem ikuitika matika. Wakaziva sei kuti vana mai vemanext door ndo vari kukushandisa? Zvinhu zvekuti ndaitovarota ende ndo vacho vachitotaurawo nyaya mudzimba dzavo vanenge vachitoratidza kuti ndo vanhu vacho vari kuzviita pamwe pacho vanotozviita vachitotaura kuti anenge ane musoro wegora anotiona uchichichi vachidaro ndo zvinhu nyaya dzavari kutaura ndizvo zvakandiratidza kuti ndo vanhu vacho vari kuzviita. Pane here imwe nguva yatingati wakambovabudira pachena kuti imimi mune zvamuri kundiita? Iripo nyaya yakadaro ndatombovabudira pachena. Toda tonyatsotitsanangura kuti chii chakaitika kwavati chii, nyatsotitsanangura zvizere nekuti muri weZimbabwe inoda kuziva kuti inyaya yakanyatsomira sei pane zvino vasati vanyatsowana true picture. Inyaya yekuti pandakambobudira pachena pakamboita hasha ndakamboudzwa nemumwe wamaguru kuti zvari kuita zvazviite zvosvika ndasiyana nazvo ndazonyararamo ndanyarara ndo patanga unazoita dambudziko iri zvekuti ndanda kutorutawo nevamwewo vanga kutotounzawo vamwewo vaisauya vanguramba vachingouya vachingorita zvavaita izvozvo vatowanda. Wataura dambudziko renyoka toda kunyatsonzwisisa nyoka iita sei? Nyoka iita yakauya ndiyamwa nhengo yangu kusvika ndakuita maronda zosvika ndakunzi ndine mate enyoka mumwiri wese ndo zvaitika nenyoka. Saka kunze kwenyoka kune here zvimwe zvakare zvaunge uchisangana nazvo uchiona? Kunze kwenyoka kune mazizi aiuya amboya 7 kana 8 nezvikaripodzi nezvipetipeti but izvesiwo zvipetipeti zvava zvambotimirei kuuya izvesvo zvazviuya mazizi ndonga achingouya achingochema dzimwe dzenguva manheru ndakarara ndizvo zvinhu zvichiitika. Pamwe pandingade kunzwisisa ndepekuti uri kuti mazizi anofanira kuita 8 wayaaverenga sei, wayaaona sei? Ndabuda panze manheru ndaitomaona zvekutoti pane vakomana kumarani kwatindogara vamwe vanditori navo musi rimwe rikatoya papori pamba ndatongoita weti panze ndibva ndatoona weti yangu yanoko ndakutoti kuona weti yangu yandaita yanoko pane zvinhu zviri kuitika pamusha panapa ndatomira panze ndichinamata ndiri panze pepe ndopokauya zizi ndiye vakomana umwe nditori navo vakatoriona rakatombochema rakaenda varadzika varatongodonimharira musoro varaenda. But makamboedza here kufamba nguva yesei kuti muone kuti chii chaizvo chiri kunetsa? Ndamboedza kuti ndifambe nguva yesei tomboenda makomo tombonamatirwa nevamwana vachitinamatira but problem yatakaudzwa chiri kukonzeresa problem nekuda kwechipo vanhu vanenge vachingorwisirawo chipo chiri pavanhu
ndonyaya iripo. Wataura zvakare nawo yerukodzi, ukataura yemazizi, ukataura yetubheti-bheti. Ngatitange retubheti-bheti, twaiita sei? Tubheti-bheti kutendera turi pamusoro. Sometimes tinechidonedza zvinhu zvazvinechidonera musoro mavo. Zvekuti nechitombounzwa kukwenya musoro. Zvokuti pane zvinhu zvikundifamba musoro. Tinozvikutendera iwewe chete? Zvinotendera zvekutoti vamwe vanhu vanenditonawo vanotozviona toti izvi zvirape zvinobva zvaenda. Kana tikazvinongedzera kazvitaura zvinobva zvaenda. Ndozvinoitika. Okay. Ko nhau yerukodzi yavataura runenge ruchiita sei? Rukodzi rwaida tondirova zvekutoti raitouya chitatonge da tondirova. Zvimwezve chinhu chinomboitika ndezvekuti kana zvinhu zvisina kubuda kuti zviuye kwandiri ndechingonzwa kunge ndikuraurwa mambama but ndechipotswa zvavo. Chingonzwa masaidhi chitofamba kuti fu. Ndinonzwa kuti handipane chinhu chida kundirova pandisingachioni. But dambudziko rokurova unogara wasangana wako naro? Dambudziko rokurova handina kusangana naro but ndechitonzwa chinhu chida kundirova but chasvika chakwanisa kuti chisvike pandichichindirova. Pandingonzwa kuti hapana ndawakawambama but chacho handichioni. Ndinonzwa kuti saidhi nzee. Okay. Too short. Ongoka mhuri yeZimbabwe ndo nhau yatinayo zuva ranhasi yemukomana ataura dambudziko rake. Ipapo tisati tabva pauri mwanakomana, tingade kuzwa zvinowanzoitika nguva iyi. Masikati chaiwo zvinoitika here kana kuti zvine nguva yazvinoitika? Zvinoitika anytime, masikati kana manheru zvinongoitika. Kana makiseni pandatoti ndiuye kuno zvazvitoitika makiseni. Zvekuti amai vacho vanotofara vachitoona zvinhu zvichitoitika next door. Asi sekufunga kwako pane zvawakambowatadzira here mukurarama kana chomwe chawakambotaura chawakakanganisa chekuti nhasi unoona kunge vari muretaliation mood? Chandakavakanganisira ndizozive zvangu but hapana zvandambokanganisira. Mwana wangu chaichaenda tomutsvagirawo basa achitoenda kubasa. Ichitombofamba naye nerori pararafa ndazombotanga kufamba ndege. Pamwe ndo dambudziko rakonzeresa. Ndo nhau yatinayo mhuri yeZimbabwe. Muri kuzvinzwa. Naizvozvo nguva dzese tinogara tichitaura kuti patinotaura matambudziko, vanhu pavanotaura matambudziko avo hapasi pakuti vari kuda kuti vanhu munge muchingoziva, asi kuti vanenge vachida rubatsiro. Naizvozvo muri kunzwa mukomana ari kutaura dambudziko rake. Tichaedzawo nepese patinogona semazira munoita kuti tinogara tichibatsira vanhu vakasiyana-siyana. Izvi zvinoitwa pachena. Mukomana afamba nababa vake vauya vari vaviri. Tingade kunzwa kuna baba kuti dambudziko riri kuitika kumwanakomana wavo vanoriziva here, uyezve zvetubheti-bheti, mazizi zvinongoya zvakatageta munhu wani here kana kuti zvinouya zvakanangana nemhuri yese? Pamusoro iyi mhuri yeZimbabwe ndoda kuudzana pamusoro pedambudziko iri remwana wangu. Dambudziko remwana ndofunga ranga ragara riripo richinetsa, saka ininiwo sababa wake handina kuziva kuti dambudziko iri ratangira pamusha here kana kuti rabvira mukati medzinzano kwangu, nokuti musha wedzinzano kwangu zvagara zvirimo tichitambura zvikuru nenyaya idzo dzakafanana neidzodzi. Asi ndisingade kudzoka mashure ndombotanga ndaibatira pane mukomana ndichatsoka mushure ndotaura. Dambudziko romukomana uyu rakauya zvisingafungidzirike, nekuti pane zvinhu zvaiuya pamba. Ininiwo semunhu womweya, semunhu anoenda kuchechi, anopinda chechi, saka mumba umu siku rese tainyengetera tonamata, asi pane chinhu chaiuya chichirova madhoo pabedroom panavo. Asi ndainzwa kuti chinhu chauya nedhoo rokutanga tobva kumabvazuva. Chinhu ichocho chairova
kana charowa tainzwa ini ndaitosvika kunzwawo hana yangu kurowa kuti saka chinhu choda kuti chindipengese nhai. Saka kubva ipapo zvakagara mazuva akawandisa tichinyengetera tichinamata tichienda kuchechi yatinopinda postori kwangodhiyoyi, asi zvinhu izvi hazvina kunge zvavabatika kana zvaonekwa nechechi, asi ndaizviona. Nerimwe zuva takabatwa zvifuti nemweya mutsvene, tikabuda nedhoro kutanga tikaenda, asi chinhu chandaioneswa dzakanga dziri tsoko dzakanga dzichibva pane imwe imba. Asi pane imwe musha uyu takaenda tasvika pakati, mai vakandidzoka vakati ndo pamba muri kuenda apo, adzokai. Tikadzoka munhu womaraini futi. Saka zvinhu izvi mukomana uyu ndakatorana nomukomana ndichibuda naye. Pandakabuda naye ndine rori, ndine truck ndichienda kuBulawayo, takaofuroda chibage tikapedza tikaenda takuenda empty Hwange. Mota yakasanganisa mvura neoiri takuenda kuHwange. Ndobva ndamira paGwai, mukomana ndikamudzosa. Ndadzokera kumba. Ndanga ndaona situation yanga isina kumira zvakanaka. Adzoka mukomana, ininiwo ndakabva naye procedure nechinda. Pandakazodzoka ndasvika kumba, mai vakati munoona here dambudziko riri kuitwa nemwana? Madi kumbotarisa mwana muone kuti zvakamira sei. Ndobva ndatarisa mwana, ndikaona zvishuwa mwana miri wake hausi kuita zvakanaka. Ndikati alright. Sezvo ndaona kuti haasi kuita zvakanaka, ndakamubvunza akatsanangura akati anga aisa nyaya yake kukwaidza, kuti kwaidza idi imubatsire. Saka sezvisinei wekwaidza hapana kana chimoko chakaitwa kuti vaite vataure kuti vangabatsire sei pamukomana. Asi nyaya ndakazoona yabuda pamamedia, ndakutotongeswa kuchechi kuti sei wakaisa nyaya kumedia iwo usina kutsanangurira kuti ndo nyaya iripo iri kuitika pamukomana, iri handi nesuru. Saka ini ndikati mukomana uyu ndakamboona waisa nyaya kumedia, saka sezvo akanga apindwa nedambudziko rake. Saka then handina kuziva kuti vamwe vakomana vakanga vaya kuwechechi pamba vakanga vachitombuti iwe mutoriro yaunomwa iyi, mutoriro hakunyepera kunoita kunge pfungwa dzisiri right. Asi mukomana uyu anga asiri mutoriro, asi kuti mukomana akanga atobatikana nematambudziko ekuti anoda kutopengeswa. Asi nhau iripo ndeyekuti mukomana aiti chokwadi aiona Mazizi Nezviremwaremwa nezvose zvaaiona. Asi musi wakauya wakashandirwa ukabatwa nyanga yakabuda ropa rakawandisa, ini ndasvika nyoka nyanga yakanga ine ganda renyoka kumberi, pakati apa ine usanga nemvere dzanga dziripo, yakarutsa ropa rakawandisa nyanga iyi. Saka ndakatora kuti itorwe picture nemwana komana anoteera naye, akatorera picture pa kamera iyi kune kwayakaendesa haina kuyabva yadzima. Takatorana futi mapicture tichienda kuchechi tiri 2 takusvika ku10 ikatora futi mapicture yaya futi ikarasa mapicture yaya tinoziva kuti yakaendesa kupi. Then zvadaro tikati kuiwe kuwakaisa mapicture yaya toda kuti tione kuti tiratidze vanhu kuti ndo zviripo. Pane muprofita wakwaMugodhiyo kwamufana sekuru kwaberekwa namai, ndiye akauya akashandira nyaya yenyanga iyi akaibata. Saka then iko zvinezvi vakomana vari kuti tiri kubatwa nekuti zvinhu zvezvi zviri kuuya. Pane chinhu chandipinda mumiri, pane chinhu chadai chazopinda. Ndiri kunzwa kubwinwa panapa, ndiri kunzwa magneti iri pandakagara pasofa. Saka zvinhu izvi ndiri kuona kuti zviri kuramba zviri kuenderera,
asi zvinizvi uye mukomana achiona anoti vanhu vemumaraini semaonera anenge achivaita sekuziva kumwe kwandinenge ndichizivawo nako kwandavapohwa nako nashe asi zviri mudzinzawo zvirimo mumusha mangu mune dambudziko guru riripo ritori dambudziko rokuti iko zvine ndikatsanangura mushopu chamo hamupindike mune zizi nenyoka shato irimo nechirongo chirimo chakangopfigwawo nezvinhu zvinenge zvishandiswa ikomo kuti shopu ishande haichakwanisi kuva ishanda panoda kuti pashandirwe musha chamo mumba chamo pamusha pababa vangu chamo pana mai hapasi kutogarika izvezvi so panotoriwo nezvinhu zvinofambapo panotori nezvimupurwa zviripo zvinotofambawo ipapo saka zvinhu zvese ndaichizvooneswa hangu asi zvinachita kuti zvikwanise kuva zviri zvinhu zvinokwanisa kubatsirwa nokuzvishandirwe mumusha imomo nenyokawo nevamwe vane nyokawo dzavo varimo imomo saka vanetenge vachitoshamisirawo nadzo saka zvinhu zvanditambudzawo mumusha mangu kana basa chairo handinyatsowana basa zvinhu chairo rinoyambudza mhuri yangu inototamburawo kana kutoenda kuchechi kuenda kuchikoro iri kutotambudzika kwezvo saka ndo dambudziko randinaro mukati momusha wangu. Pane nhau yamataura yekuti mushopu mune zvinhu zvamataura izvo. Shopu iyi ndeyani? Shopu iyi ndeyababa vangu. Baba vangu akashaya. Baba vangu ndo muridzi weshopu. Then handina kunzwisa pamataura kuti muri kuti here imimi ndimune muchizvoona muchiratidzwa pamweya kana kuti nhasi unokunzwenda kushopu iyo zvinhu izvozvo tinozvoona? Hongu zvinhu izvozvo kana pane vanomweya chaivo vanoona zvinhu izvozvo zvinobuda ipapo zvinoonekwa. Zvichireva kuti zvinooneka pamweya? Ya ini ndinozviona pamweya kuti izvo zviripo. Ndiyo nhau yatinayo mhuri yeZimbabwe. Understand vacheri mhuri yeZimbabwe ngiyathemba labona lapha silobaba lo awuhamba nomntwana akhe umfana bahlangana le nhlupho ezitshiyeneyo empilweni zabo. Siyakwazi ukuthi umuntu wonke emhlabeni ulezinhluphayo ulezinto ezimkhathazayo angakwanisi ukuthi ezikhulume, kodwa ungabona umuntu ongubaba sesukuma sesithi mana ngiyedinga uncedo ngiphume phandle ngihamba abantu bembona ukuthi hayi lapha engiphila khona impilo yami ayihambi kahle, liyakwazi mhuri yeZimbabwe ukuthi ke bese kunjani, ke bese kuhluphile ekhaya. Lapho ubaba ube lo umntana ukuthi nxa ehamba emini uyakabuya omalulwane belokhe ngombolozela bemenzele izinto into zebe zingazwakali ukuthi kuyini okwenzakalayo umalulwane. Abantu abanye bebona sibuthi hayi nambo umalulwane, and then ebusuku uyakezwa izikhova zikhala engaphuma phandle yazibona ukuthi hayi izikhova lezi zi8 sibile ezibale bona ukuthi hayi zi8. Uthi lapha nxayelele uyezwelala labantu abachiyechiyene abangabomama, uthi abanye bangikhona ngumakhelwane labahlalisana labo, kodwa ukuthi ebekwazi ukuthi ebehambe ekhuluma labo, ukuthi wakwazama ukuthi ihambe ekhuluma labo ebatshela ukuthi hayi into eliyenza ayinjani ayilunganga, kodwa into yangikhona khanye yakho ntinya lokhu ihamba ibenjani isenzakala empilweni yakhe. Liyakwazi ukuthi nxa umntwana ungahamba ukuthi uzama ukukhuluma labantu abadala ukuthi hayi lokhu elikwenzayo kwenzi, kube ngani nje umuntu nje ongakwananga. Uyakhuluma ukuthi abanye echechi uyakhuluma ukuthi abanye bathi hayi umuntu lo nje nxa ngama-drugs awenzayo uyazihlanyela ngama-drugs nje, kodwa yinto nje aphila nayo. Ebusuku ukuthi kuyabuya inyoka imunye amaphambili akhe ecine khathesi alezilonda, labake wahamba ukuthi etesta kwagcina bebona ukuthi hayi igazi lakhe lonke selimixed lani le poison yenyoka. So mhuri yeZimbabwe ngiyakwazi ukuthi bakhona abaphandle
abakwanisa ukuthi bemncede ngiyakwazi ukuthi mule Zimbabwe lingabona iDrewmas media sihlala phansi lo muntu ofuna ukuthi encedwe phela bebefuna ukuthi ulutho lwangikhona luze luyefike ekucineni umuntu wangikhona encediwe lo baba uyakhala lani mule Zimbabwe ukuthi sengani lingabanceda imuli yabiphile kahle ayisikho ukuthi ngumfana kuphela lo mntanakhe ole ohlupho lona lolu even la lapha ahlala khona imuli yakhe ayihambi kahle abantwana ukuthi besikolo kunzima ukuthi bethole imisebenzi kunzima so mule Zimbabwe siyacela ukuthi njengeDrewmas media lipho ukuthi phela libazi abakwanisa ukuthi bencedisa ngaba ngabe sportswedding o ngaba ngabe abapastor o ngamaprofeti kumbe ngabantu besintwini mule Zimbabwe sikufuna njengeDrewmas media ukuthi sibone abantu bephila kahle sibone abantu bengahlukumezwa phela izinto abangakwaziyo abangazidinganga angani mafaro edumuri yeZimbabwe kutandara nemi muzwara nhasi chisingaperi chinoshura tinovimba matambudziko akusanganikwa nababa nemwanakomana wawo anofanirwa kuti apere izvozvo tinobheja zvinofanira kuita sei zvikwanishamba zvingatotadza kupera asi zvavamwe zvinofanira kuita sei zvinofanira kupera so mule Zimbabwe lizizwele ukuthi kwinokwenzakala empilweni yomfana lo babakhe I think into eyenzakala emulini but okusokwenzeka kakhulu kwabahlupha ukuthi umfana ngoyose olenhlupho eziningi kakhulu ezikhanya ezibona ngumuntu wonke la ngiyakwazi ukuthi nxa umntwana omncane ungahlangana lenhlupho ezinjalo uyagcina ungasazwisisi ukuthi ngesikhathi esinje kufanele ukuthi la ngibe ngidlala labanye abantwana but kulento ezinkulu kakhulu ezenzakala empilweni yami kodwa njengeDrewmas media thina esikufisayo lesikuthembisayo ukuthi sizazama ngazo zonke indlela ukuthi sithole umuntu ongakwanisa ukuthi ebancede mule Zimbabwe ukuthi kusasa o phambi kwakusasa o next month nxa sebebuya bethi hayi akusela lutho lwenzakalayo sebencediwe phela imwe nawo yandoda kutaura nezvayo chera ndeyekuti vazhinji vanouya kwatiri isusu vanotaura kuti ini ndoda anobatsirwa kuchete chete vamwe vanotaura ndoda kubatsirwa kuchivanhu chete vamwe vanhu vachingoti aiwa ndoda kubatsirwa inini chandingade ndiriseni ndichida kubatsirwa ini chandoda kubatsirwa ini nekuti ndizosvika inini pamunhu anondibatsira ndimwari wangu wanenge wanditi famba wakadai saka kana ndichinamata ndichiti mwari ndibatsirei ndobva ndapiwa godobori anokwanisa kundibatsira ndihaunzwa namwari kwandiri ndotoda kuti mwari ayozotaura kuti iwe ndishamba enda kuna godobori achakuratidza mwari anoyani pakasiyana dzimwe nguva anoya via Drewmas media kungotibata takutokuendesa kumunhu wacho wobatsirikana tozoyadi kuti havasi vese vanobatsirikana imwe nhau chera tisati tabva pano ndevanhu vekuti kana wauya kwatiri uchiti Drewmas media ndoda rubatsiro tokupa namba woenda ikoko iwo wakunororerwa $2,000 wakati zii hausi kubata Drewmas media zvaramba kuita wakuchizoya kuti sekuru ndakarorerwa $2,000 kwakuti udzirei dzokera unopedzerana sekuru wako nekuti ndechiti ngatifambei pamwe chete kana wanzibvisa mari yakadai so tizivise nai wedwe wonaika dambudziko rangu ndanzina sekuru kana tichema nawo tiri pamwe chete tovabvunzawo kuti sekuru madai uyezve tichifamba nemi kuti paya pazvinenge zvokuremerai totaura kuti madii kumadai so tingoripo kakuita vanyai the in-betweens mule Zimbabwe uendra ukukhuluma lapho ukuthi isikhathi esiningi abantu liyabuya licela inamba lingacela inamba selihamba kuliyencediswa kumbe ngupastor kumbe ngumazibaba kumbe ngubani nxa selichaje imali ezinkulu kakhulu izinkulungwane ukuthi kodwa labe lizithulele sokuhlala isikhathi selibonakala laphana kwenzakalanga lutho after 3 months selibuya Drewmas media abantu benu laba abayenzi kodwa sikufunayo ukuthi nxa lisiyancediswa ngabona ukuthi imali yangikhona iningi kakhulu liyabuya kuDrewmas media lithi hayi imali basithathe imali eningi sicela ukuthi likhulume lapho sekuru lo mazibaba lo mazimayi lisesikhuluma labo abantu bangikhona bekwanisa ukuthi benjani beliyehlisele ayikho ukuthi lize lifike umuntu ucharge 10,000 lokhu uzithulele enye into Andrew kunebantu
vanhu vari kuti kana vakumbira nhamba kuti Chera ndikumbira nhamba dzamunhu waMwari o ndikumbira nhamba dzagogo wekuchiredzi. Ndoti aiwa nhamba yagogo yekuchiredzi inoita mari yakati so kuti tikupe tinenge tichida kukava ma-expenses nekuti tipewo vana Chera mari varamba vachichena vakose kuramba vachienda pakamera vakachena. Munhu wacho avhota ngoti muri mbavha muri chii handizivi kuti kana takuenda kuchiredzi tinombotidirirwa mupfiwa ona munhu achiri kudaroka dambudziko rasataita se ramuhaka kana ramuhaka anoita munhu kwayo. Naizvozvo muri Zimbabwe nyaya yatoda kuedza kutaura ndeyekuti isusu imi nesu ngatifambei pamwe chete. Takupai nhamba mavabata itei muchitaupdata ndavabata vati zvakati zvino vanozoya madzibaba eno mari yangu yavakatora ko imi maendesa $2,000 like seriously vamwe vanhu mune mari sterling $2,000 US. Mutinyararire zvedu sekwadzi semuri Zimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regedzai tisangane zvakare mune ramangwana tichikupai dzimwe nyaya dziri kupisa, nyaya dziri kuitika muZimbabwe. Asi tisati taenda Chera tiri kutika vana sekuru, vana mbuya, vana madzibaba vemaPentecostal churches wese anobatsira kana vaya hama dzangu dzetu heti 12 wadziziva pana anonzi Morgan Rusike ukataura nezvamachawa maburana asi chitendero ndo chitendero chavo kana muchikwanisa kubatsira batsirai. So mune Zimbabwe tinesi kuti esipendo hlelo lolo nekuti mune Zimbabwe silibize linelikwanisa ukuthi lincedise lathunywa nguNkulunkulu linelaphiwa izipho zokuthi lincedise abantu beyani lincedise abantu bethola ukuthi benjani bethula ukuphila kahle njengawo wonke umuntu. Chera zvakare ndoda kuti muzoya muchioneka kavanhu inini ndine makuhwa ka2 gig Chera vakawana scholarship vari kuenda kuUK saka tinenge tisisinawo kuDrewmas Media. Saka naizvozvo ndoda kuti munge muchioneka vateereri vasasara vachinditi Chera ari kupi muvaudze. Anyway tozokupai chirongwa chaChera vachikuonekai nhasi rarimwe zuva ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa.